Gore rinera kudyiwe rinopisa. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare ndakakubatira nyaya dziri kunetsa iko zvinezvi. Ndiri kuona mibvunzo yakawanda yakasiyana-siyana, vanhu vari kuda kunyatsonzwisisa kuti chimbori chii chiri kuitika and why vaMnangagwa vasiri kubuda munyika yeZimbabwe since vari paleave. Sei vasiri kuitawo zvinomboitawo vamwe kana vapresident kuti unombotorawo vacation, womboendawo outside the country, wombonoonawo nzvimbo uchingoita sei. Pangoti munhu zvakateedzana pese paari kungotora parongosvika annual leave yake anenge ari muZimbabwe akabayirira. So nyaya dzacho muri yeZimbabwe dziri pachena zviri kubva zvanyatsoratidza reason yekuti zvoni why vasiri kuenda kumaleave outside the country. Nyaya ingoripo iri simple panapa. MuZanu-PF mune zvakawanda zviri kuitika. These guys vari kushanda 24/7, hope chaidzo hadzisi kubata. Why? Because vari kufaitira kuti Mnangagwa arambe achitonga asvike 2030. Ndo nyaya dziri kunyanya kunetsa izvezvi. Ende imwe nyaya iri kuitika ndeyekuti vari kunyatsoti okay, pavari kusiya vatu kumboti vamboenda kuleave, vanenge vachiobserva, vachiona zvinhu zvese zviri kuitika, vachikontrola masystems ezvinhu zvese vangorimo munyika imomo. Reason iripo ndeyekuti vanenge vada kunzwa kuti saka kwakati kuri kuitika chakati ada kuinzwa panguva yacho iyoyo, so that vanokwanisa kuzongodedzera kuti from Norway leave yangu yatoperera panapa, ndichazokontinua pane imwe emergency yatobuda. Vanokwanisa kuzviita futi izvozvo. But kana uchinge uri outside unonge uchivhunduka history zvainoita dzimwe nyika. Mamwe mapresident vakambozviita vachibuda uchienda kuvacation, unodzoka kwane imwe new setup waplanirwa warongerwa. But this time avakomana vakachimaster mapindiro avakaita second republic team racho rese. They know kuti havana kupinda kawani zvekupinda zvine kuwirirana, vakapinda zvine kurovana skillful, zvine kudzingana mabasa nevamwe mukati kuti ivo vazinge vari ipapo. Saka vanoziva kuti history inoramba ichingozvidzokorodza, mvura payakayerera napo inoramba ichingoyerera napo. Why? Because vanhu havasi kufara muZimbabwe, vanhu vane nzara. Nezuro ndaiona nyaya imwe yaiitika ndichitarisa amai Auxilia Mnangagwa vanga vari pa Angel of Hope Rehabilitation Center iyo nigirikini yavo yavakaisa pa Showdown kumbari. Vakaunganidza vana vechidiki, vakarohwa mazuda vari kurehab. Namba yevanhu vatori mune zvinhu zvinodhaka yakawandisa. Even though vamwe zvavo vari kuzokriticize vachiti at the end of the day ndo patichazokuona matora mayouths wayo makumajoinisa makumaisa zvemusangano makuzoita sei makuti mayouths for chakati chakati. That will be a topic for another day honestly. But in my humble opinion ndakangoti kana vari kushandisa maresources avo kana kuti whatever she's doing vari kutoita basa rakatonakawo ipapo. But zvinhu zvokuti tichazoonesana because hatisi kuda kuti tioresane moyo. Zvinhu zvakati zvokuti now chaita kuti vana vapinde mune zvinodhaka chii, chaita kuti corruption munyika iwande chii, ndo the same chiri kuita kuti vasatore foreign vacation kuti vaende kunotambira vacation somewhere else. 24/7 vanenge vachingoita vari kungoita vakangogarira. It's something zvekuti vanhu havasi kunyatsochionera chidhiri chacho, vanhu havasi kunyanyozvitarisa kuti why munhu asiri kubuda kuti it's like anditi munoenda kumaholiday zvakafanewo kati chero vana vako chaivo zvikoro zvambovhara muri pazororo unomboti chimboendai kumusha mumbonoonana gogo, chimboendai munhu mbonodai so. This is just the same with these guys kuti anomboti okay gambotorana kana nefamily vomboenda outside vacation vachimbonoitawo yavari kuita ikoko. But it looks like these guys they are working 24/7. Zuro ndizuro tungwara rakatovavhizitira kudhiniko. Hatizivi nyaya dzedze vainotaura ikoko, hatizivi kuti metsi dzedze vainoita ikoko. Zuro ndizuro wiki neuchivhayo akatovavhizitirawo futi anga ariko pane neke yakanetsa yeye. Vanhu vekuti everyday paanenge angori kubasa vanenge vachingovhizita. But I don't know, it's something else. Tata kutanga kutodzwa humwe ukama hotati singatozive kuti ane ukama naningi muzukuru nasekuru naningi ndichakati nachakati. You get the point.
So nyaya ingoripo ndeyekuti haisi kuti vari kuda basa kuda basa nemwoyo wese kuti kushanda 24/7 but kuda basa kwaya kwekuti kwekutya kuita jobless kwekuti munhu ada kungoramba achingoroverera akaenda because kutaura pafair chapo chapo munhu ari kuziva kuti padhuze kuda kusiya asina basa nekuti arambe achingotekiteki nekuti handisido enda kana kunhigirike kuti munhu unongosiri kutoda kana kutoenda kuleave kwacho. I don't think kuti munhu ari serious nezvaari kuita nekuzvekuti anda padhuze kusiya anga achaita need kana kuti ngonzi angatadzawo kumbobudawo achienda outside achinocelebratao leave yake because normally sevanhu vekuti vanenhigirikini vanongoti paanotora annual leave yake nefamily vese kana pane vanoenda kumabasa vanongotora annual leave iyoyo. But it's a different topic, it's a different story kuZimbabwe. Pakatoipa vari kutoprepare iko zvino zvemuri kuona kuti issue ya 2030 yakanyararwa. Hakuna kana kutora nezve 2030 vakanyarara vese. VP akutopedza wekutanga VP Chiwenga akutopedza yake nguva yake yaanga akabata acting president itakapuwa 13 days only. Saka nguva yake yakutopera manje angosara nemazuva mashoma 3-4 days ipapapa achingopedza pa 3-4 days dzake vabva vatanga vodzoka futi mohard. For your own information, Chiwenga ndiye akatoonekwa kuti ndiye ari kutodiwa nevanhu vakawanda muZANU-PF kuti ave successor. But hazvina kuita seipapo because vakagara vamuvharira door rekuti achange ati successor because vakanovhura the resolution yaya yemupati mavo. Saka kureva kuti uyu vatogara vamuvharira panze kudhara. But vanoziva kuti ane rimwe door raakazombouya naro kuti azopinda asvike paari nhasi papa. Ndo rinogara rakavhurirwa ziso. Ndosaka vachimupa madhezi mashoma kuti asanyanya kugaina ground. Madhezi akawanda kubva apuwa muhadhi. Ndo zvinhu zviri kuitika muZimbabwe iko zvine zvimuri yeZimbabwe. Saka ndangoti zvimwe zvacho zvinoda kuti tingogara tangoonesana nguva iripo because ndikuzoona vamwe munozotadza kunzwisisa kuti ndeipiko inenge ichimbonyadzotambika. Iri kutotambika ndiyoyo yekutoti hapana ari kumboda kuita zvekuenda kuleave. Munhu angozvigarira atoripo padheni pake ari kutoona ari kutoita vari kutongocontrola zvinhu zvacho vari kutanga vari kurana zvavo neremote vari ikoko. And the funny thing that's why vakapa mohadhi madays akawanda so that vanoramba vachingoita zvinhu zvavo neremote vari padheni because they know kuti the other guy havakwanisi kunge vachimucontrola. And I've got a proof ndichakuratidzai kuti kuti ivo vakwanisa kunge vachicontrola the general zvinonetsa. Hapana kuti ungacontrola the general neremote. Munhu kuti angotore maorders zvekumhanya even ivo pachavo they know kuti uyu hatingakwanisa kungozongomuti chakati yes zvekushandidzana zvongoti right baba pabasa toda kuti basa rifambe toda kuti mudai zvebasa vachingoita but kwete zviya zvekungoitiswa zvinongoita vamwe vaya vongoti anongonzi saka iwo zvakadai havana nguva yekuita zvinhu izvozvo ende vanotoziva kuti zvigananda vanodzoka zvisi zvasungwa. That's why zvigananda zvese zvakanyarara. That's why vamwe vanhu vese vari kukampenera vaiimbira 2030 vakanyarara vakawanda izvo. So they know kuti anything can happen. Uyo aripo hana mafanis unonzwa kuti abatwa last time akazviita mutsvangwa akazongoona mwana wake atongosungwa akatadza kuzvinzwisisa pakazobuda nyaya pakunzi jaji wacho anga ari kunhina nyaya yacho akazodedzwa kustate house kusvika ataura kuti inini nyaya yacho ndava ndatoisira pano ndo pazvakazongonoita nepapo. Saka zvakawanda zviri kuitika. Politics dzekuZimbabwe hadzisi kids game. Politics dzekutoti politics chadzo dzinotonyatsotowonesana zviri serious kuti chii chiri kuitika zvapapa hazvidi vanhu futi vane hana dzinonyanya kutamba kana hana dzinonyanya kuvhunduka. But now the truth chingoripo ndechekuti vari kuita gear up kuti vachigadzirira kuchirova final goal bora kuti vapinde mu2030 once vakangotadza kuzviita gore rineri next year kuchange kune congress kuZANU-PF. Saka havasi kuda vada kutraya kuona kuti imimi pamuchazongonzi tatodedzera kuti tasaina resolution 1 yakasainwa. Saka constitution ikangonzi yaamendwa zvatoita bhoko hapasisina achadedzerwa kuti zvichozonzi kucongress inenge yatongoimwewo nyaya dzekucongress dzisina basa kana kuti kunogona kudzokera congress kuti asinzi iye aripo zita rake rokandwa futi muheta hapana kukwanisa kubuda achizoopozana nazo futi at the end of the day. Saka anobva angoramba chingonzi. Saka ngatingoita kuti iye aramba aripo because ndiye ari kugonesesa basa. But deep down we know, deep down you know kuti basa riri kunyatsonzi riri kugoneseswa chairo razotadza kuti ringatadza kuitwawo nevamwe nderipi. Basa racho riri kuitwa naye ari one here kana kuti riri kuitwa as a party or as a team. Saka kureva kuti captain akanzi afa hakuna vanhu vanokwanisa kusara vachikontinya vachiita zvinhu zvesizvi. That will be a topic for another day. Ndangoti ndikopfana nepanapa ndingokunikiri naye. I don't want to waste much of your time tichiramba chingotaura nyaya iyo because zvakawanda zviri loading. Zvakawanda
zviri kuitika. But ndisandaenda zvangu ndisandarowa pasi muri yeZimbabwe, zvakakosha kungoshandisawo mukana uno kuzivisa maZimbabweans vari munyika yeSouth Africa vanodawo kuregisterwa makambani nekuvhurirwa maFNB business account vasina mawork permits kana mastudy permit, kuti mazuva ano kana kuti gore rino zvave nyore mave kukwanisa kuregisterwa nekambani inonzi Education Research, iyo inotungamirirwa naana Mukoma Owen. Namba ndidzo dziri kubuda paflyer, namba ndidzo dzirapo. Torai mascreenshot, nyorai pasi namba, taurai navo, vanokubatsirai. Advantage yekushanda navo, vanokuitirai vari kwavari ikoko, iwewe uri kwauri ikoko, aunide kufamba kutravela kuenda kune maoffices avo. Iwewe kungotora namba utaure navo, motoitirana, zvinhu zvotokufambira. Vari reliable and affordable, as make sure kuti une passport iri valid, kuitira kuti process yacho ive nyore, ikwanise kunge ichiitika, nekuti kana usina passport hazvikwanise kunge zvichiitika izvozvo. Saka garai mabata veEducation Research, muitewo zvenyu zvinobatika